nasi makabatireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakadzipakata ndakadzibata. Zimbabwe ndinokumira bugarire padhuze. Mukudzidza ndo mukufambidzana nevamwe. Chikwanziro panobuda wodze vamwe. Dzinotaridza zvakawanda. Uye zviri ndikuzivise muri yeZimbabwe kana chiona nyaya idzi. Ndiri kutaura ndichireva kuti izvo patinotaura nyaya idzi ndichataura nyaya yekuChipinge. Ichafanana nemwe zviri kuitika mukati menzvimbo yakadoma. Ikubaredza kuPlumtree kwamuri kana manzwa zvakafanana nezvizvo. Takutobatsirana kubva ipapo kuti zvakadai so hazviitike chikonzero zvinozokonzeresa mangwana. Panorairwawo vamwe teerera unogona kubatirawo zvimwe zviri zvavo. Senhepfenyuro ndokusaka tichinzi the whole nation on one session. Po rikiti vonyudza igejo. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimana wose nyika ino. Ndinoziva chimuti munenge makachibata muri yeZimbabwe mukati mekufamba nacho. Asi zvandinoda kureva panapa muri yeZimbabwe ndati ndikuzivisei kuti ndine update yenyaya yemuguta reHarare yemurume akanga achirwara achiti akasvika pabasa anodonha pasi. Asi payaveiko zvinozvi muri yeZimbabwe ndo pandiri kufamba neme ndichiti ndasvika pakaoma pekuti nyaya iyi ichiri kuenderera mberi. Saka muchanzwa ayiri kuti yakamira sei. Saka muri yeZimbabwe handizivi kuti tichaita sei. Right, ndoda kuti ndipinde mukati menzvimbo idzodzo. Rega ndikoteka kuti paka chiweshe chifi chiweshe sabhuku chinyoka mukoko famu Chiweshe chiri kutitaridza kuchiweshe. Zimbabwe inzwa nyaya iri panapa. Madzimai ndiri kukumbira kana magara pasi makuda kuita chinhu chenyu itai nemwoyo wese. Good. Musabiridzira, musave neutsotsi panyaya yandiri kutaura panapa iyi. Kana kudai varumewo tichazotaurawo. But regai ndikuudze Zimbabwe kune nyaya yakaitika pasi paMukoko Farm. But paMukoko Farm pana sabhuku aripo. Inzwa iZimbabwe. Nditsudzure msukuru. Tsudzura. Nditsudzure. Wapaidza. Inzwa muri yeZimbabwe zvakaitika ipapo nezvekuti kune murume akaroora mukadzi wake. But aroora mukadzi wake. Mukadzi uyu anobva kuMozambique. Ndokubva auya mukati menzvimbo yekuno kuZimbabwe achiroorwa paMukoko Farm kuri kuchiweshe. Mukadzi uyu aroorwa ndepasabhuku chinyoka. Mukadzi uyu akasvika achiti murume wangu ndauya. Achiti iye ana pamaviri. But azosvika kugara nemurume wake akataura mashuke kuti murume ndine pamuviri. But maonekero aitwa nhumbu ine murume kunoratidza kuti zvaari kutaura nenguva yakauya panapa panenge paneka kupesana mbichana zvakuda tinashe Mugabe. Okay. DNA oroshe wiri binifo. Havana kudzika kusvika ipapo. Kusvika mukadzi akudza murume kuti nhumbu yako ine 4 months. But yaioneka kuti itori kumberi. Okay. Murume ani kwanoshandira kubasa. Ndo kubva aenda kubasa. Aenda kubasa Zimbabwe. Mukadzi akasara akapona kuita mwana. Kupona chaiko Zimbabwe. Kana chiri kupona ndiri kureva kubatsirwa kuita mwana. Zvinosvika pamwe kuti vanhu vati makorokotoi. Hey. Then oroshe wiri bini. So mudzimai akapona nhumbu yakura sei? Akapona. Hapana manje aiziva. Chikonzero panga pane hutsotsi hwekusazivana kubva pakagata murume kugara pamba nemukadzi uyu. Asi murume chaiziva ndechekuti kugara kwedu kwataita nemaonero ari kuita mimba. Zviurirana. Asi hamuzive dzimwe dzenguva yanonzi makudza dumbuka. Tine madzimai mamwe kungoti pa 2 months chaiko angakutekaira kumagunde. Right, zvazodaro apona mwana uyu ndobva asendera murume mukadzi. Sorry murume pamuviri pabva. Pabva. Ati pabva kudaro yezvo iye atipona mwana mupenyu. Ndokungoti pote kuseri kwemba pakarimwa chibage. Ndokucherera mwana uya pasi. Kuraya. Acherera mwana pasi. Sabhuku wanikawo zuva iroro vari kutodarika neparodhi ipapo nepadhuze paipaga vari kusangana nembwa imbwa dziri kuruma naimbwa dziri kunetsa ipapo. Sabhuku kuti nitarise kunodai so vari kuoneka mwana ari kutodyiwa kumwe kwese kwatopera kwasara musoro chete. Imbwa dzasingadyi musoro ndi wasara. Sabhuku kuti beduwe mwana kauyu ndikuunganidza vanhu angane nhumbu muno mundiani. Polisi yatouzwa mukadzi pana mukadzi angati pazvikanzi apangu pavheni abatwa pasura kuti zvichokwadi ndingaita sei ndindarasa mwana. But nyaya iyi mukadzi uyu akatorwa kana semaoko emapurisa sezvo zvakaitika mukati meweekend. Chatisi kuziva panguva ino ndechekuti izvo paakatorwa kana nemapurisa pari zvinhu zvachiri maoko emapurisa here kana kuti kune zvakaitika. Tichazenge tichifamba nemi tichikuudzai kuti nyaya yapapi paakatorwa nemapurisa chii chakaitika nekamutumbi kacho musoro wanga wasara wakabvotorwa.
Ish, baba Isabel. Hey papa. Zvinorwadza. Muri kuti murume uyu nemudzimai uyu wokuchiweshe vakasangana kupi? Vakasangana mukudana bati mukadzi chisoro chikupi? Cheku ndo aigara Mozambique. Aigara Mozambique. Yes. Vakatanga kudanana achiri kugara kuMozambique rekuti atove muZimbabwe. Aiwa chitogara ikoko. Mozambique saka pane kufambidzana kwaita sei kwaitika munongoziva rudo runongobata inono chisangana achibva azobva kuMozambique akauya kuZimbabwe atotizira kumurume kuti ndauya murume takugara tese ndine pamuviri pako ndine pamuviri paakauya achiti ndine pamuviri pako akati pakura sei pamuviri ndo pakataura asi murume ndo paiti nguva yaakauya iyoyo hauna kuratidzana because pairatidza kuti nepaazopona nekugara kwakaita nemurume panoratidza kuti zvaive nemusiyano we 2 months. Okay, iye paakauya achudza murume achindine pamuviri akati panga pakura sei aiwa paakasvika hana kudza murume ndine pamuviri akatozotaura kuti ane pamuviri ka akatogara vese achimbokavhira imwe mwedzi yauya nayo nekuti akangosvika chiri ndire pamuviri zvainetsa saka akamutanga ambogara pane paakamboti nemaviri pakatanga kutaura achiti yamu4 months ndio paite murume anorodza kuti 4 months haikuri zvakadaiso. Okay, saka panga pane musiyano wangu uripo we 2 months kubva zvaakazopona ndopakana kuti kana kuri kuti kugara kwese kwatakaita tese paripo pakaita pamuviri kureva kuti pane musiyano we 2 months nekuzobva kwaita mimba but iye manje haana kuti mimba iyi azvara akati yabva asi pakazoonekwa kuti angachitori mwana achibva nomuisa muchibage nekuti kuti achiudza mwana murume kuti mwana uyu azvarwa nemwedzi achazviite sei asikuenderana. Ya, saka izvozvo mudzimai akasungwa zvakaoma chiweshe 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748 aunza nyaya kuti muti ndiani vakuru vemunzvimbo vakati tatauri mwe mukuru achitaura achiti ndaikumbira mukoma Bhosho mutaure nevanhu vari munzvimbo kuti izvo kana tichigara matiri kana mada kuita zvinhu tangai magara pasi mowirirana mukaita utsotsi pane zvinoitika mangwana nokuti nyaya kazhinji kana ichiitika kunyangwa kuita utsotsi sei inodzoka kwauri. Tarirai muone mukadzi uyu akanga ine utsotsi hwekuda kupa murume mwanasiri wake pamusoro paizvozvo yadzoka kwaari zvakare ndiye amaoko emapurisa neutsotsi hwaida kuita. Morning Kanyemba na Bhosho chimuti chakabatwa muno mu live wire ikombi inoplaya kuwadzana nemachipisa inonzi live wire. Kuwadzana nemachipisa? Yes. Pakuwadzana ipapo pane murume akatorerwa mukadzi nemunyai wake. Mati chiani chaitika kukuwadzana? Munyai akanobvisa mari vanhu vachiroora ndiye akugara nemukadzi apo pane mwana wamuka seko aupeti dzakatira pakuwadzana akachibata chimuti kuti dzii teachers makuerere tichaona shumba makuerere aregere kuchibata ishumba chaichai. Yes. Ukatsina mberi kuti mpondoro aitabwenayo KB na Bhosho amai avo vekurasa mwana muroicha iye ngavagare muusungwa havo ngavagare na hanzi havagarike navo ndinonzi bhendo paButler Farm baba Isabel. Ndichiri kurangarira mukoma KB tambotaura nyaya dambudziko rakawandira kuchiweshe takamboita nyaya iyi zvakare kuchiweshe kwaitika nyaya dzakawanda dzekurasa kwevana pakazouya mubatsiri achiti kana sikakanganisi tine vatakafona uchitaura panapa vachiti kazhinji kana vakadzi vachibva kupona vanofanira kuchengetedzwa kwemazuva. Pane nguva period yakataura kunzi kana mukadzi achingobva kuzvara anofanira kuchengetedzwa nenyaya yekuti kwanzi izvo pane kukanganisika kunoitika njere mbijana kana achibva kupona. Saka anofanira kuti achipiwa mwana achiyamwisa then muchimuchengetera mwana kana nguva iyo yakwana mozoita sei muchimutarisa. Yes. Right, but uyu akapona nokuita kurati zvava zviri muplani nguva yese yaigara nemurume iyi aizvindoita sei nokuti kutonyepa kwaakaita kuti ndire pamuviri pakadai zvisingaenderane ndo paakatanga kurasa mitsi dzake ende jere rake rakagara ririko. Yes. Nokuti kunyangwe dai akapona mwana ari pambapa achiziva kuti ndewaJojo iwe uri kwaJimmy. Baba Pati na baba Isabel ndakakubatai kuti dzvi ndimutsoka timashasha yese nemhuri yese kwachabeta ndinonzi Nobert Chabeta pachivaka nenyama kuhurungwe 0713938538 0713938538 kana 0789600748.
Masingo mudhorobha Midlands aiwa iMasingo province hika Masingo province icho mudhorobha chaivo regai katingotengesa mbichana tiri kudzoka manje motivational quote of the day iri kubva kuna Dr. Brian Ngosi. Ndichadzoka ndichikupaika motivational quote of the day, asi pari zvino regai katiti kuna baba Isabe wangoti turu chimwe tobva tapinda kamuchitoro nevasawira vedu veRoy ino pamwe cheteka neHate Solutions. Tsudzirai papa Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza ndokutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika ino muri yeZimbabwe. Ndisati ndapa update muri yeZimbabwe rega ndingoti mukoma KB panapa ndaona vanhu vari kunetsa nechemukadzi murume akatorerwa mukadzi nemunyai munyai vakomana atizivi kuti kwanichapotera ndekupi kwakanaka nekuti masawira kana kuti vatinotora kuendesa padhuze ndo vasina kumira moshe. Zimbabwe kune murume anogara kukwadzana mukati meguta reHarare akaroora kuKaroi kwaChief Kazangarari. Murume uyu iye pachake anobva kuGokwe kwaNembudziya, mukadzi ndiye kuKaroi Chief Kazangarari, murume achibva kuGokwe kwaChief Nembudziya, but murume uyu achigara muguta rekuHarare achienda kubasa. Ndopa akasangana nemukadzi wake, right? Vasangana nemukadzi ndokubva vagara vese. Murume akura sei? Right, murume 32 years, mukadzi 23 years, no 24 years. Okay, right. Vachibva vagara vese. Murume achibva kuti chivanhu chidi chinoti mwana wevanhu agari naye pasina kuzivikanwa. Ndokubva murume atsvaga munyai wake kuno kuHarare. Munyai anomuziva here? Vanotozivana. Ndio shamari yangu sokusiyana kwandoita nasekuru wangu Kwaramba ndakunorora Kwaramba hateka, yes, unondibatsira kunobvisa chii mari. Uyu munyai uyu ane motokari, Bosho haana motokari. Takuda kuenda kukazangarira kuKaroi sikanzi nemunyai wangu ndine mafuta shamari, ndine moto ungatsvaka bida mubhazi une mota avo hamai kumakunde chakasa musutu kufamba vakatenga kuKaroi kubva Harare paka vapindira kwakazangarari. Anoroora pepe abvisa mari yake yabvisa. Pakutanga kabvira mari ngwasa kuti 780 US 780 yokuti kuenda nemukadzi yange rinyaya yekuti ndiwo uchatiratidza kwatiri kuenda kamukadzi. Okay, ndovasvika chivabhadhara mari yayi, vabhadhara mari yayi ndokubva vadzoka nemunyai wake. Vadzoka vachibva vaita 9 months vachigara vese. Ndobva unganidza imwe mari zvikanzi mari yandikasiya iyeyi inota mukadzi angozvidzwa ndivanhu kuti murume anenge aite seni so angabhadhara $900. Ndokubva anoisa imwe 1200 kureva kuti yapinda muchi 2.1. Okay, yapinda, but pakadzokera mukadzi kunobvisa imwe mari. Mukadzi angatowe kuma 5-6 months dzepamuviri azvitakura. Ndokubva anzi chiperekedzana nemunyai munobvisa imwe mari. Munyai akatumwa nemudzimai kuenda kumusha kwavo, Kwaramba atumwa naBosho avo hutu kunobvisa mari. Ndokubva vanobvisa mari, vanobvisa mari ndokubva vadzoka. Okay, vadzoka ichokwadi mukadzi kuenda kumba kwake. Munyai chipasvika chinosiya mukadzi tasvika tatira zvakadai tabvisa mari yedu, bhuku redu iri pandakapiwa listi tabvisa apa neapa tasara apa. Okay, ndokubva vadzoka 9 months dzakwana dzakuda kunosvika mu8 months. Mukadzi anoda kunosungirwa, murume achibva tuma zvakare munyaya nehanzvadzi yake kuti chiendai munosungira chii mukadzi nembudzi dzavo kadi 2 avo iye murume aneta basa reiko? Uyu ndimakanika chawa apo ana makanika anoshadzana naOtoka ana Joseph ana Bernard ana Chetawa vanenge vari busy day pasi pemota. Izvozvo ari pasi pemota kanitofonerawo zvakare kuno uya kuno breakdown uya kuno saka ubusy ma1 right vaenda kunosiya. Right, mukadzi asiwako makanika munyaya dzoka ari kusvitsa shoko. Aiwa, ndakafamba zvakanaka, ndakasvika ndikavaona, ndikabvisa mbudzi 2 dziya zvakanyorwa izvi zvasara izvi. Adzoka iye ari kudira fiyo. Right, mukadzi apona mwana ndokubva aita mwedzi. Ana mai vemukadzi ukanzi mwana wevanhu ngouyu endazvi chiendai plus akukwanisa kufambika naye.
nokuti vakuru vanoti mwana kana chakubva kuzvara haafaniri kungokirosa mamharadzano kungosangana vanhu vakawanda mumakombi nomumabhazi kune vakatakura vana vanohakira kana mani mwedzi plus imimi mune moti yamunoshandisa chidzokerai nechi chiendai takuchikupa vamwe tete vekubva nawo kuno vanokuperekedza kuenda kupi. Inzwai Zimbabwe zvakazoitika. Tete vakapiwa mukadzi uyu kubva kwakazangarira kuya kuno kuHarare kuNdove kukuwadzana. Vange vari kuSouth Africa. Okay. But vari kumbaka. Zvikanzi imimika chiperekedzaika mwana uyanzotsiruka kuenda munyai achibva adiriwa fiwewo. Right. Zvikanzi ende akunotora chi mukadzi achidzoka nemwana kuti mwana munyai akura sei munyai uyu baba kana sikakanganise ari kuma 27-28. Mukomana uchidiki atori nemudzimai nemhuri yake. Ane mhuri yake. Atori nemhuri yake. Okay. Right, achibva tumwa uyo mabhambo okukwidza kuyambuka mabhiriji avo vakanaka kuvi kwakazangarara ndokunosvika kwakazangarara ari kunosangana munyai mukwashaka anonowombera ndiyo mhuri yenyu uyu ndiye mwana wenyu uyu sokutumwa kwamaita maona kamwana bataiwo mwana vakasimudza mudenga karitoyanzvika karitosekera zvikanzi makaona kamwana kenyu right kamhofu aka kasoko aka kadewa aka kuti zvinda nemutupo wachonaka ndokupiwa kamwana ndokuzo mumota muchi wamasita vanhu 3 mukadzi ane mwana hanzvadzi yababa yemukadzi uyu yekukukaro iri kuperekedza iri kudzora mukadzi kuti tauya kuzokusiyirai mudzimai wenyu nechi nemwana wake ndokubva vaita 3 namunyaya mukwidza muteni kuyambuka bridge wamujecha mutara avo vanopindira vatete vauya nemukadzi uyu vaperekedza mukadzi uyu havazivi mukwasha havazivi murume wanzvadzi yavo au right vari kunosvika kumba kwavakaendeswa havana kutogara vaenda kumba kwemurume muridzi wemwana vakaenda kupi vakaenda kukuwadzana ikoko but vakaendeswa kumwe kumba kwavakaenda but achinosvika kumba vatete nyaya iyi yazobuda vari kuona pambapa patori panyowani chikafu aruta chikutotenga mumba mutoratidza kuti mune mubhedha munyowani mablanketi atori matori munyowani i1 room vakatozoona kuti mapuleti nezvimwe zvinhu zvaveka zvatoratidza kuti zvine munhu ari kutumwa kuenda nazvo ndatumwa kunzi ndiwe nemapoto ndatumwa so uye akabvunza kuti baba vepanapo vari kopi anoti iye mukati mwoyo wake ashushikana kuti parodzo panopamba panyowani right handitika right so vatete zuva rechi2 vakatokumbirirwa pane vamwe vanhu pamba pavari kuroja kuti vanga vari kubasa kumabreakdown vari kuuya usiku saka vakazouya usiku zvinozonetsa saka imi garai mararai munenge achivakumbirirwa munenge sedo mune mumwe munhu anotorojawo ipapo izvo ari kutouya usiku achipinda mumba munyai ndimunyai vatete vaivai pakatozouya mumwe munhu akanzi ndiye baba munini wenyu uyu munhu wavari kuratidzwa zvakare kuti ndiye haasi munyai haasi murume uya zvakare akatoswera aripo zuva raakauya iroro aitonzi vari kubuda zvakare vangodakanzi manje ndakuda kuita sei kudzokera vatete vachidzokera kumba akatosvika kuti mukwasha unyani ugara ari bhisi akatodzokera nemakanika kauya 1 week akufonera mukadzi wake foni yemukadzi wake inongoringa aichadayirwi mwana murume kusvikira iye ati kumunyai shamari kumukadzi achadzokeri plus iwewe pakaenda kunotora munhu pai zvikanzi munyai adzokera chiri pandakadzokera paya ndakatosvika kuine rufu yeti mukwasha uyuka ane nhamba dzemukadzi wake haana nhamba dzekumusha kana ariko ahana auna ari kukunzvekanzvekwa motokari yangu ine problem kusvika mukwasha pachake iye akwanisa kuzokwira iye kuenda kwakazangarare kukaroi uyo kunosvika pamusha mukwasha asvika baba nengi amanyirwa pepe kumainengi vari kupi ndaya kuzotora mainengi ndaona mazuva awanda because kuwachirwa ndambopota ndichabhadhara vanhu vanondiwachira zvikanzi yesu kumudzimai kwakadzoka 1 mudzimai kwakadzoka 1
Zvikanzi zvikanzi shedzai tete. Vakaperekedza munhu. Tete vashevedzwa. Munhu vaziva here? Andivaziva. Kuma kanosiya kupi mukadzi zvikanzi inini munhu wandakaona inini ainzi anoshanda busy but ndakangomuona one day but asiriye munhu wacho unowu. Sure makaenda nani motakafanana ndiye Munyai fonera Munyai muri pano vana tesera ndokuifonera Munyai manje kusanganisira na vatete vaye mandiziva here ndini tete katakaendisa pai takaperekedza mudzimai wenyu tese pai pese Munyaika tinokusiyai kumba ko murume auya kuno ari kuti iye mudzimai yako bwa yadzimwa phone kunodeso will not receive not available kamukadzi kai busy pa phone murume kusvika vanyatsoona kuti no pani dhiri rakatambika but dhiri rine Munyai. Yes. Ndobva vagara musi waFriday last week batai makadaro timbogeza ichi Harare kuwadzana Karoi Kasangarare Gokwe uya murume wakuvharwa ndio Gokwe murume akanibva kugokwe right mati last Friday chii chakaitika murume ari kufamba mutaundi so zvanga zvakuitika ndizvokuti uyu murume aitofamba nemukadzi uyu anove Munyai aitofamba nemukadzi uyu so akabva wanike murume uyu ari kukuwadzana 4 ndo kwaanogara iye so na iye Munyai zvakare anogara kukuwadzana 4 andimanzwa so Munyai akabva atora mukadzi ndokubva amuendesa kuwadzana 6 achimurojera amuendesa ikoko so aenda naye kuclinic nemotokari achinomusiya mwana achisikerewa achita sei so umwe murume aimbogadzirirwa mota namakanika uyu anoziva mukadzi wamakanika ndobva aona mukadzi uyu vari ari paclinic akatobatirwa mwana nani nemunyai ndobva ati akanga amomutipira kuti iwe ndo zvakaitika ndobva afonirwa zvikanzi izvo ndaona mukadzi wako izvezvi but mukadzi wako akatobatirwa mwana neumwe murume vatouya paclinic murume haana mota ndokutora motokari yemunhu waigadzira zvikanzi andi gumi rakatya vari paka paclinic achinosvika paclinic mwana atopedza kusikerwa akatobatwa naMunyai vari kuenda mumotokari murume achibva asvika achibva angomira padhoo remota raMunyai Zimbabwe Munyai akakubatisa mwana mukadzi ndokutanga kurova pasi imimi muri kuti vari kunaona vanomhanya murume achibva kuti vakomana mbavha vanhu kana kwadzimbavha vanhu havatarisa kuti chabiwa chii abirwa ndiani kuHarare itsika yedu kana kwadzimbavha takaivabatambavha tosodzwa motokari kucrossa road murume achibva kundikana kubatwa so mukadzi ndiye akazobatwa ari pamotokari vanhu achibva shevedza akati no vanhu mbavha yatakatichimhanyisa iyei but nyaya yakamira sezvizvi muri kuona amai ava nyaya yakamira yakadai so zvikanzi torai motokari zvikanzi hatikwanisi kutora motokari imhosva regai mukadzi atiudze so mukadzi akazotaura akati imimi manga muri mafriends zvamanga muri mafriends nguva yese yataifamba iyai mukudanana kwedu bhuru wako akabva andikombisa but makombi anotaka ndikombisa ari kuti akauya kumba sezvo muri vanhu maiwirirana auya kumba iwewe wanga uri kubreakdown ukamuudza kuti mira kumba ndiri kuya kumira kumba kana muchiziva zuva ramakamisa munhu kuma11 kusvika mapasti 7 dzemanheru makamumisa muchiti mira ndiri kuuya bhururu wako ndo pakandibata ende akandibatira mumba medu saka kubva paakandibata ndakasvika kutaura ndikatora nguva zvakazvi tikapesera isusu taakutodanana saka kufunga kwandiri kutoita izvezvi ndiri kutofungira kuti mwana wandiinaye ndewake iye but tiri kutoplana kuti tofanira kuti tiende kumadna test tiri tese saka pese patakazofamba uchiti kwaite munyaya iye ende murume akatosara achiti mukadzi ndiye akataura kuti iye
kuti musachajwa kana mari yakawanda. Ona advantage ilipo buru wenyu wa mwinayi ane motokari. Atengera kuti mukamudirira fuel antiperekedza. Right uri shoko ratakira tatowirana inini na buru wako. Mukwasha achibvatora mukadzi ndobva pinda mbasa akati andichapinda mota nemotokari ndokutakura mukadzi ndokuenda naye kumusha kwakazangarare ndokunosvika achinosiya chi mwana waye no ndaya kuzosiya mukadzi zvakatangira kuno vatetesha jaimi tete uya ukuperekedza mukadzi kuno usiya mwana kumba ndopakashevedzera kunzi uyu ndiye kwanza antovaziva zvikanzi ndiye murume akada kuzorora pano uyu so mukadzi akasiyiwa kupi akasiyiwa kumusha kwavo iko zvinozvo vakamirira kuti vaite nyaya yekutsvaga munyai kuti vagare pasi ende munyai aendeswe kumusha uku achinzi iye ngaatangire ipapo asi munyai murume akati ini nangu handina problem nemwana baba mari yandakaunza no yanga iri kuti ndiroore asi mwana wenyu zvaakaita ndiye muchasiya zvamuita but ndiri kukumbira musatambudzike kuti mari yangu yamakatora yakaita sei no problem inini ndichatsvaga munyai ndiye achandipa mari yangu kana asina kundipawo no problem. Saka nezuro munyai muri yeZimbabwe akaita accident nemota yake yakasiya pachipatara iyeyi akazoitora endo yanambuta pressure akaita accident kupi kan achienda kukuwadzana chakudarika pa roundabout motokari yakaita accident pa Zimbabwe iyo ndoye munyai pa Warren Park dia po motokari yakaita accident kuwadzana roundabout mota yakaita accident ipapo ikakosherawo nekombi ikatiza ndo motokari yacho gani vakubata timbotengesa nekuda kwekuti kuti tikwanise kubhadhara kamarenzi 14 minutes past 11 ndopafika ndawe pari manje baba Isabel messages ari kuya pana pazvikanzi ndakaiona mukoma kanyemba na bhozho mota iyoyo yakarohwa ikapinda muchibage rinonzi Ruben Katiyo taxi driver saka mota yakaonekwa nevakawanda waienda kupi naye Ruben Katiyo munoona zvinoitika baba Isabel papa kana munhu akanyunyuta baba apa izvo zvichingopedza izvozvizve ndatoona mameseji akutobva nekumusha kwachona zvikanzi izvezvi akambobuda pamba akatsvagwa akamboonekwa aine tambo mukadzi manje kumusha kwavo kumusha kupi ukaroikawo vakutodavira zvokuti mukadzi wacho pakanosiyiwa nemurume futi kwanzi akambosiyiwa akaonekwa asiya mwana pamba akatsvagwa akambobuda nemwana akaonekwa agere muchibage azomboonekwa aine tambo vatopinda bhizi futi ikoko ngavamuchengetedze pati iye zvaiita zvokudanana nomunyai kusvikira nhasi uno baba Isabel una anofanira kutraswa ndiani papa panyika pano vaviri ava uyu wekuroora uyu nemunyai vanga vane nguva yakareba sei vachizivana ava vakagara vachizivana vakatomboshanda vese vatori nenguva vachigara vese vaiwe munzvimbo imwe chete vachishanda vese vachimwa vese vachiita sei uyu mukadzi akatoroorwa akatodanana nemurume uyu vachizivana. Can I trust you? Inini muzukuru unofanira kunditrasta rei? Can I trust you? Yes. Okay, trust me. Trust me. Kota pasi 11 nekezani kative baba kwaramba vapindira mustudio. Mudzimai wemunhu habatwe unofa nguva yako isati yakwana. Mashoko ari kubva kuna mukoma Munyaradzi Sanyamawe 0713938538 0713938538. Pane chabudirwa nababa Isabel izvozvi pane vauya kapa gate hapo. Pane chiri kupisa manje vanenge vapinda muno mukuti vakudze kuti chakamira sei. Baba Isabel ndawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama pfapfaidzai tsudzura tinzwe chimwe chamakabatira muri yeZimbabwe. Ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza ndekutsudzura kuti kamatima na wose nyika ino muri yeZimbabwe ndichakuzope pane chinoshamisa chakaitika mukati menzvimbo yeMhondoro muri yeZimbabwe yemwanasikana angari mukati mekuenda kuchikoro akafa but afa kudaro akuenda kunovigwa mwana akafa shanduka kuita senge mhuka fesi yese kumera mambava amai vemwana kusvika pakutoti uyu asi mwana wangu dai maviga senchinhu chenyu ini asi mwana wangu kumera mambava. Nyaya iyi andina nhasi but nango ndikuzivise vagere kuMhondoro vanoziva nyaya iyi. Iye mwana akati akunovigwa ari mukofiyeni haana kutozoitwa body viewing akangozonovigwa akadaro mushure mekuti fesi yake yakaita mambava maziso anga atokura zvokudarikidza kuti kuita senge maglobe
anulaita mudzimaya. Mwana akura seiko akashaya? Under 20 years ari mwanasikana. Ari pasi pemakore 20. Anga ashaya nei? Anga angorwara zvishoma zvinguti akangoita kapondo zvikanzizwa mwana kudziya muiri chiwati achibva tofa haana kumborwara zvinoshamisa. Hey! Nyaya yandoda kutaura pana pamhuri yeZimbabwe iyi nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekuGwero kwaChiundura kune murume akarwara. Arwara murume uyu akarwara zvekuita maronda zvokuti muviri wake wakanganisika kuti pese panga pave nemaronda. Dzimwe dzemanguva aitoonekwa zvakare mukanonoka kumugeza, aitoonekwa mune maronda muya muchitobuda makonye. Inyaya yakaita kufanana zvakare nenyaya iri kuHighfields yemurume izvezve yandichakuisira kana pachannel mangwana muone munhu ari kubuda makonye ari mupenyu pamaronda. Yes. Saka murume achidaro akaguma iko zvinozvi muviri wake pese zvokuti mudzimai wake hama dzacho dzairamba kuuya kuzobatsira mudzimai achiti mungandiregerera nemwana. Ende murume uyu ane vana vake vakaroorwa nevakaroora but kwavari vana ivavo hakuna ane chinhu zvokuti anokwanisa kukwira bhazi kuuya kuzoona baba. Kunyange akauya kuzoona baba aingovaona chete because vana vese upenyu hwakaganuka, hapana chiri kuitika, hapana chiri kubatika. Murume uyu akazorwara but akupedza kurwara kudaro akabva ati inini ndakuda kufa. Dai Mwari zvaitika ndipei nguva yekuti ndinamate nditaure nevakumhepo kwangu neverudzi rwangu, nokuti zvandiri kuona panapa zviri kuitika ndezvekuti inini ndiri kutorwara ndiri nani pamudzimai wangu atambudzika nokundipepa nokuti haana chainacho zvakare. Achipedza kudaro akashivedza sabhuko munzvimbo ndobva shiedzano munzvimbo nedzimwe hama but hama dzimwe dzakatoramba kuuya kuti amene ikoko. Achibva aita senge munamato wekuti verudzi rwangu vakafa kana muchindinzwa honai wandigere naye mutorwa ndiri kutaura senge ndiri kunamata uyezve ndichipa kuvadzimu vangu kuti mundinzwe. Asi ndaikumbira pazuva ranhasi dai zvaigona kuitika manditora kuti mudzimai wangu azorore. Akati achipedza kudaro zvakaitika kumapasti 12 kumapasti 4 dzemanheru akati ndiri kukumbira musandiendesa zvakare kune chimwe chipatara kana kunditakura kundibuditsa muno pano sokuti ndichipedza kufa zviudzi kunya kumapurisa kuti nditakurwe muno kuendeswa uko. Mukatanga nzira iyoyo vari kutanga nzira iyoyo ndiye muchazopinda dambudziko kudapika dambudziko rapinda nemukadzi wangu. Zvandiri kutaura panapa ndinzwe ndichingopedza kufa mukaona zuva pariri riine kodzero yekuti guva ngaricherwe ndivigei. Murume akafa kumapasti 4 afa kumapasti 4 manheru vanhu vakati no ndibaba vari pamba pavo muradzikei mumba mangwana munhu aite sei avigwe. Right, murume afa kudaro mangwana mwana amai vakabva vafonera nevamwe vana vavo kuti baba aita sei baba vashaya. Umwe mwana wenasikana akaroorwa ane kumwe kwaanoziva kwaiti ndaingoenda kunobatsirwawo ndichitumirwa zvikanzi akanga atoudzwa kuti baba vako ndaona iko zvino zvasvika pakupera but pane munhu akavatarisa anga achikonzera zvinhu izvi anga achichengetera zvinhu izvi pavari. Ane zvinhu zvake but zvinhu zvake izvozvo anga achitozvichengetera vanhu. Mukamutsvaga munhu iye ane kurwara kwakaita baba vako kurwara ane zvinhu zvinokwana kuti 3 zvavhura zvakafanana nemabhizinesi kusanganisira 1 chandichakuudza iwewe ishopu inova ndiyo yapedzisira kuvhurwa, zvimwe zvacho 2 zviri kumashure. Ndiri kuitira kuti ndikakuudza 1 chitsvaga munhu mumwe chete ane zvinhu 3 zvavhura but paunofunga baba vako akatanga kuita sei kurwara ndobva azviona zvikanzi chandida kukubatsira ndechekuti mese imi mumufamily wenyu kubva kuvana venyu kubva kuvana kusvika kuna baba mese maishandiswa but zvabva kuna baba zvaitekera pana baba venyu. Zvandinoda kuita ini ndezvekuti handizivi munzvimbo yenyu ine madzimambo but zvaine madzimambo kuti mutumbi ukazorora zvakare zuva rechi2 usina kunovigwa haizoiti mhosva here. Taura naamai vako vakumbira kuti inini kwandiri semubatsiri wako handisi kukwanisa kuendeko kumangwana ndaikumbira kusvika panzvimbo ida kunovigwa baba vako kana ndisvika pamba penyu baba vako vasati vavigwa. Ndokubva vakumbira kuti kuri kumirirwa vana vari kuuya vari kufona coffin kusvika zuva ravira zvakare vakataura nasabhuku usiku hwachiona wezuva rechi2 ndobva vasvikira ipapo vachibva ita sei vachibva vanovigwa. Asi munhu yanga asvika ipapo asvika ipapo mangwana zvakare painonzi ende munoona kuguva zvakare mubatsiri yakataura zvakare musaenda futi ikoko imbombirai tozoenda kusora mangwana. Vamwe veukama vakati takupomuka takuenda makambozoona kuti munhu anoti akavigwa nhasi mangwana patinofanira kuenda ipapo vanhu vanoramba
vashoma vakasara ivavo ndo vakazoenda kusora kwamangwana vakuenda ipapo vachinosvika ikoko mukoma KB vachingosvika ipapo vakasvika vakaona paguva vaona paguva vakudzoka one anove baba mukuru one mukuru asara mufamily yana baba ava vakudzoka ndovadona adona kudaro achibva tanga kuti asingari kumanifesta kutaura kuti haungakwanisi kuenda tisina kuwirira kuti uende unofunza zvinhu zvangu zvoshanda sei ndobva tanga kuda kudzokera paguva pepe achichera nemaoko akatorwa nevanhu kuenda naye kumba achibva endewa naye kumba aendewa naye kumba achibva ati iye ndiri kukumbira kupinda mumba mairorera baba ava mune mishonga yangu ndikumbira nditori imomo vachibva wabvunzwa zvikanzizvo mukadzi wemufa achibva adza sabhuku nedzimwe hama kuti munozviziva here kuti pairora murume wangu veukama vashoma vauya pana ivavo vari kutaura zvinhu izvi havanambogara vauya pano pamba kana kuti vazive kuti imba yaigara murwere ndeipi havanambogara vauya but vari kutaura mashoko ekuti vari kukumbira mumba kuti vapinde mumba vatore mushonga vada kutora iyi vakaipani yakapinda sei mumba vachibva vambomira mubatsiro zvikanzi chivaregerei vapinde mumba vachibva vapinda vachimira padhoo vaidzokera padhoo vachida ndisikwanisa kupinda ndiri kumuona wacho watobva kunoviga akamira padhoo achiti ibva muno vodzokera padhoo zvikanzi no kana achitidzokera rege yakadaro ndobva vamubuditsa ndobva aiswa panze ndobva abuda senge ane mishonga yapiwa aine mishonga yapiwa achibva abuda akati akunzwa zviri right zvikanzi ngaturete sei aendiswa kumba kwawo achibva tesenge munhu ari right achibva anzi kana maakuona ari kuright mushedzei auye panapa vekukama makaungana mubvunzei nezvemunhu afa uyu kuti paanga achitaura iye kuti ane mishonga ida kunotora kumunhu oyo mishonga ndei mukoma KB ndoda kutaura panyaya yevanhu vekuchiundura ari mukati mekutaura nyaya yake kuti okay regai ndikutaure ndobva angonyarara achibva awo mashaya kudaro achibva takuroesa kuchipatara achisvika kuchipatara achibva afa asina zvataura hapana zvakataura akabva tofa muri kuti uyu nyako mashaya nyakutadza kutaura anga ari chii kumunhu anga afa anga ari mukoma buda ndibudewo aiwa kwete buda ndibudewo mufamily but iye ndianga akutorwa sababa mukuru pavanhu vasara family iyo ana madzibaba avo vakashayika but iye mukoma wemufi uyu wokutanga wayandirika but iye kana kuchirongwa zvirongwa nezvikaranga ndiye aivingwa nekuti pane vanga vasara ndiye anga ari mukuru saka ndiye achitorwa sababa saka izvozvo akatofa taura kunoti atori moshari asati avigwa veukama manje vari kuti okuungana kuti ngatigarei pasi munhu uya nezvaakaida kutaura achida zvaoda kutaura kudaro haana kuzopedzisa achibva afa apa tiri kubva parufu rwemunhu upi rwemunhu oyu but aibatsira vanhu vaya akati tangai mafamba nokuti ndaona kuti zvinhu zvakasiyiwa nemurume uyu zvitori mumba but mumba umu ndichazvibvisa nokuti ini ndindakauya kuti batsira chi munhu akafa but iye pachake kana mumba make zvakare ndaona zvakare apedza vana vake nezvinhu zvakasiya mumba but musati mafamba nokuti ndiri kuona zvakare family yababa ava vakafa yanga yakunongedzera zvakare munhu uyu kuti iwewe ndiwakonzera baba vedu afe zvikanzi wai musiri kutarisa pamusoro pemunhu akatanga kufa uyu nokuti tiri kutaura kuti ane zvinhu zvake zvaaichengetera pamufi right akaratana kuti ataure ega ende makazviona achitaura ega kuti iye arikuda kupinda mumba matore mishonga but mumba imomo haana kugara mupinda manga musikapindika aidzoka ega achiti hamusi kupindika akafa wacho ndiri kumuona pakamira saka zvinoratidza here kuti bamukuru ava mukoma ava ndivo here vakakonzera rufu rwemunin'ina aibatsira akatopesera kutaura akati ane chokuita apa but akabva piwa kuti ndaona 2 months zvese zvakanga zvaitika izvi nokufa kwaita murume uyu ndaona zvaparira zvese muri kuti pane zvinhu zvitatu business reshop business reshop right anga achiita zviya zvokuti iko zvinozvifodya dzisati kuenda kumaflows aifamba achipa varimi mari dzekuti iye anopiwa fodya apiwa fodya ndiye anozoendesa fodya zisikupi kuma-auction floors saka aifamba futi achiita zvinhu izvozvo chechitatu chacho ndichasina kukwanisa kuudzwa but mukadzi wacho kuri tonzi ndiye aibuda pamba achitonoita zvinhu izvozvo right saka kwanzi izvo ndaona zvinhu izvozvo zvapera zvese pasina chikushanda because wacho waishandisira akafa muri kuti munin'ina akazofa nechirwere chei aibuda maronda achibuda makonye mwiri wake wese wanga wane maronda zvakaoma so mubatsiri ari kuti anokwanisa here kubatsira muri iyi kuitira kuti irege kupera nomushonga wanga watorwa kana mukoma yekutanga ndo yaari kubatsira ndo yaakashedzerwa uyu wachituyu asi kubatsira asi kuti pakauya kuzobatsira iye ndo pakakonzeresa hondo yakazobata uyu
ya pakaipa 10 minutes to 12 ndopafika nthawe pari manje regai katimbonzwa mashoko kubva ku DMR Earth Moving Training Specialist boss Kanyemba na boss Bojo uyo munyayimudze ishoko rekuti kupfimba mukadzi wemunhu zvakangofanana kana nokutamba chimuhwande une chikosoro unongozobatwa ndini Maki Kambuzuma kumatepa kubhindura baba Isabel une chikosoro apa vandike baba yes kungotisa kuti koso apa manzo atanga sei kuti ndembo zatiri mabosi boss Bojo but sinonyetso raimeri boss Bojo boss Kanyemba yes kana taita mari semari inana comrade namo yapera aiwa boss Bojo boss Kanyemba sinonyetso kuti boss Bojo regati pinde muchitoro ne sell one elect pamabuda muchienda kapa gate pane nyamanga mafambira mataura kuti accident yakaitika nemunyai iya akakwara gumbo akachikuka gumbo muri Zimbabwe akachikuka gumbo munyai akatochikuka gumbo ni accident iyoyo tichatoitsvaga nhasi kusvika zvakare ndoda zvakare mashoko anobva kumurume uyu ndichamuvinga munyai ya fambai naye kuti pawakaroora nyaya iyai kubva zuva rawaroora kunosvika nhasi chii chakaitika yapapi pakaipa regai timbotengesa tinodzoka tichitora kanhare ndiri kuona concept of forage vari kudaka kupinda pamhepo legezane katipupulise kachirongwa chatu cha ntsiku yarero uno ulitani kombari wangu chenje vadiyu ninzotora chipata kachimuti kuangwa kumweko papa Isabel ndiri kuona pane message panapa yanga ichitsvaga nekukumbira nhamba dzemubatsiri wamatauraka wekwachiundura icho kwadi mukoma KB regai ndikudze rimwe dambudziko riripo kana ndataura nyaya pano munhu wandataura akabatsirwa munhu akabatsirwa ndiyeye so senyaya basa redu ndiri kutora nyaya chikudzai zvatika mukati meimwe nzvimbo akabatsirwa neakaita ndo variko ikoko anditika but senhefenyuro yevanhu kune mumwe munhu anogona kunge nedambudziko rakafanana nairoro anenge akuzoti iye ari kudawo nhamba dzemubatsiri yeye right vakandikumbirikawo panhamba idzi musatumira mari vanhu vamusingazivi kana madawo munhu yeye endai ikoko munoona munhu wenyu motaurirana kuwirirana kwenyu ndokufamba kwenyaya nokuti kune vanhu vakawanda vari kubirwa mari kune vanhu vakawanda vari kutumira mari munhu wasingasivi vanopedzisira vakuita sei vakunetsana vodzoka back potira zvakare kuti wakataura nhamba iye kana wandikumbira nhamba inini ndinenge ndichifungidzira kuti tiri kubatsira nokuti wati une dambudziko rakafanana nairoro but imimi tangai maona kuti hongu manzwa anewo akabatsira but imimi pamuri kuenda maonero amuri kuita zvinhu zvenyu muri kuwirirana here musazoti kwandiri zvakati aiwa ongorora inyaya kune nyaya dzakaona dzakasvika panapa dzekuti kune munhu anozviti ndini nengi ndiri kupa vanhu mari vanhu pafoni ipapo vakutopa vanhu mari vakutoita zvinhu zvavo pamhepo no kana wakumbira basa redu ndiri kubatsirana nevanhu tikakunyimai makuti no munhu yowatinyima 1 but iwe uchishanda nechi uchishanda nevanhu kana mandikumbira onai kuti imimi kwamuri kuenda zvingavezvo zviri kuenderana here nezvinhu zvatakambonzwa kuti makabatsirana bvisai mari dzenyu mawirirana nechi nevanhu tinotenda alright muri yeZimbabwe regai nditi ndimukoma KB does meta chingariwa uri sei Terence Bopo honorable Kanopula honorable Kandishaya honorable Andrew Makamadzi pamwe chena Andrew honorable Martin Matinya chimutu akabata wamukaseko zvako wanishinza kuti mukoma wangu Innocent Muchenje kwa pamwe chena Lokati ya Muroiwa chimutu akabata director Charles Munganaza chimutu akabata kuti director vanogara kachibata avachisiye wamukaseko wasu pa Glenview wana pandi baba Isaac Ndebvu wasu mukwasha mukuru Constable Gwena pamwe chena boss Chineke boss zvamunyati pasisa business center vakabata chimutu ndinovimba kuti vakachibata vari mukati mechienda nacho uyezve Edith Muzimbagumedhi ndichazokupai muri yeZimbabwe nyaya yekuhwange cross date panonzi pareport yemufundisi akanga achisendera mukadzi womwe munhu mukereke kuti ndisenderewo mapiki enyu musina kupfeka mukadzi atoita zvinhu zvake asati atumira ndofabatwa nemurume amai yaendeswa sabhuku akazoti rega iende kwani kwamambo saka tichakuudzai muri yeZimbabwe kuenda kwamambo yapapi apo mufundisi mukuru wekereke angachipfimba mudzimai womunhu kana amai vakutumira kupfimbwa here ndichachakatoma manywa
mangochodanana ka unganzi nditumire piki usina kupfeka musikadanani magonatani ko director Charles Munganasa zvikanzi ndakachibata chemuti kuti dzvi aiwa kanga zvirambe zvakadaro sports check baba Isabel rega tingokuvazivisa tichiti makorokoto amhlope congratulations kuma under 19 eIndia ndiwo kavakasimudza kamukombe wecricket world cup pamitambo yaitambirwa kamunyika yeZimbabwe pamwe chete kane Namibia yakatanga musi wa15 January ikapera ka 6 February 2026 16th edition yeICC Men's Under 19 Cricket World Cup final yacho yakatambirwa kamuZimbabwe Harare Sports Club musi weFriday 6 February England Under 19 versus India Under 19 India Under 19 ikawina ka ne 100 runs aiwaka ndi mitambo iyi kuti tournament iyi yakafamba mune zvakanaka tichiti kama korokoto kunyika yeZimbabwe nokukwanisa kuhosta tournament yema under 19 yecricket zvakadaro 2026 Men's T20 World Cup yakatanga zvakare kuIndia pamuchetika nekusri Lanka musi wa7 February ichapera ka 8 March 2026 nhasi Zimbabwe iri kutamba nechikwata kana kuti Zimbabwe iri kutambaka nenyika yeOmani nenguva dza 11:30 mwe mitambo iriko zvakareka nhasi ndiyoka inosanganisa ka South Africa neCanada nenguva dza 3:30 masikati nezuro Afghanistan versus New Zealand yakawina kane 5 wickets kuzoti England versus Nepal England ikawina kane 4 runs Sri Lanka versus Ireland Sri Lanka ikawina kane 20 runs pamitambo ye 2026 Men's T20 World Cup iri kubvinirwa ku India pabodzikana ku Sri Lanka nangoti ningoti oturu mkati machirongwa chino paita munango pantedwe hello pa National FM zviri sei muzvena kuti kuharare kwakanaka tiri kutaurana nari kupi tichaona makuerera utani Kobulawayo vakautibaya kunjani Kobulawayo kushapa kunekazuva wena kune kazuva kana kuharare kune kazuva aiwa ndetakanyemba vakumanaka ya vanhukadzi hai ngativatyeshu hai ndabatikana unozva so munhu kujuwa nembwa chiro karika mwana kavakanganisa mai avo dai vangosunungukawo mwana wavo kawozongoudza murume kuti asori ndakauya ndine mwana wangu hapana chakamboipa kana achida kungoramba mudzimai murume oramba kana da kuchengeta kuna varume ane mwoyo kana kanongorongochengeta unoona kuti hai yazvaruwa mudanga hayo ngaikurimo dai akangotaura chokwadi haisi mhosva kurera mwana asiri wako zviriko zviya zvakanyemba ati utsotsi hwakaitwa namai avo zvinorwadza madzimai mazhinji ngadzidze pamukadzi kuti no kana wasununguka mwana kana waita chipambi uri pamurume kana watongoera wasununguka mwana usauraye ine mwana akazvarwa ari mupenyu mwana akazvarwa ari mupenyu atori raisi angati angokuchengeta zvorwadza kanyemba zvakaoma apo pane vamwe vari kutsvaga vana vachivashayiwa unoona kumakomo namai kudya zvese zvinovava nezvinodivizama dai ndaitawo mwana but munopiwa mwana zviri nyore yako ya zvakaoma chokwadi zvakaoma aiwa chidzidzo kune vamwe vakateerera madzimai ngavapabatirise papo kwaita mwana chero uri mumba waita mwana wechikomba chengeta kana kutobva kune mwana wako woenda hako zviri nani ndizvozvo aiwa tinotenda ingomutsa vaviri vatatu mukoma rega ndimutse vabereki vangu kuwedza uko tanga kwarizani kurewa manjengwa ndomutsa timu mashasha regaisa muri gwaya tovhinozvowa mundaragwedha pakirembonapa mufana wangu guruvi uko tovhinozvowawo nevapana kwachigwededza nafidhiyo chigwededza blazi muri sei nemudzimai wangu ndomutsa zvakare nevana nevaningina vangu vese kuwedza uko nasekuru kwanyarambi kuwedza ikoko nekwamavhima ndokupedzera nemudzimai wangu wehosi rasta Eunice Mavhima ari paipwet apo atenda kanyemba tinotenda muve nezuva rakanaka Kobulawayo kuCowdry Park musakanganeka kuti Chicken Inn the Gamecocks vakaenda kukariba uko vari kuenda kunoita pre-season training Dynamos yakasvika kuHwange nezuro pavari kuenda kunopedza vhiki rese vari ikoko vachiita training pamwe chete neteam building Highlanders iri kutarisirwa kuenda kunyika yeMalawi uko vachanopedza 10 days vachiita zvakare mafriendly pamwe chete neteam building Scotland kutaura kunoku
vakatosimuka muZimbabwe vanga vari kuEswatini vachienda kuSouth Africa vachiita kamafriendlies kuitira kuti vagadzirire ka2026 season iri kuuya. Asi musakangana kuti Sunday 15 February 2026 kuBarberville Stadium kune mutambo uriko, Highlanders versus Dynamos. All proceeds from this match will go to the Jairus Jiri Association. Ndio kamutambo uchatambwa pakati pe Highlanders versus Dynamos. Kana 0789 600 748 paita muna National FM. Hello. Hello, Baba Party. Zviri seko mkoma wangu mamuka sei? Awadamuka mamuka sei. Tiri kutaura nani ari kupi? Kutaura na taura ichita wiku Zimri Park Masingo. Mukoma tau kumasingo chakabata here chimuti. Chakabata kuti dzi. Nzvimbo yamuri muri mudhorobha here kana kuti kumusha? Iri mudhorobha. Right, tibatire tinzwe. Ukazunga anofana kutongwa zvakanyanya. Utsinga wakashata vanhu vari kutsvaga vana iya kuita zvotorasa mwana kudyiwa nembwa. Chokwadi. Zvinorwadza, anofana kunyatsosangana nemutemo chaizvo. Aizoita sei iye anganyepera murume? Haafani kutonyeba, aifana kutaura chokwadi. Aifana kutaura chokwadi. Chokwadi ndo chinosununguka kana muBhaibheri zvakataurwa. The truth of the task. Wow. Saka ndo zvaifana kuita. Okay. Dangu mhoresa hama dzangu. Mhoresa itinzwe. Ndinomhoresa hanzvadzi yangu Francisca Chitawi, sekuru wangu Oda Chitiza, mama wangu Barbara Chitiza, gogo wangu da chiri basokireti babwaya kunyatsime. Ehe. Ndatenda zvangu. Futi kumasvingo uko. Rikiti. Masingo. Mudhorobha. Midlands. Aiwa, iMasingo province. Imasingo province. Heka. Masingo province. Heka. Icho. Mudhorobha chaimo. Regai katingotengesa mbichana tiri kudzoka manje 0713938538 kana 0789600748 motiregirawo ka network yacho inenge iri kunetsa. Hello. Murise mukoma kanyamba. Musha zviri kufamba ere mukoma? Ndiri kufamba mukoma. Tiri kutaura nani ari kupi? Na mukoma Munyaradzi Sanyamahwe ndiri pa Queensdale apo. Munyaradzi Sanyamahwe? Queensdale. Nda. Tibatisire itinzwe. Mukoma ka. Izvi zvinorwadza izvi. Munozwa kuti kurora mukadzi chinorema chaizvo. Wooneka munhu waurotrustawo kuti umutume kuti akubatsire basa dzako wokunyenga mukadzi wako. Taurai zvenyu. Mwana achamutonga. Achamutonga. Ndiri kunzwa mashoko ekuti paakaita accident nezuro akatokuvara gumbo murume uyu. Ya, ndobva zvinoita munozwa mhinduro yaMwari inononoka, asi painouya manje ine udhamu. Anenge ari mahwani. Anenge ari mahwani mukoma. So mungamuyambire kuti kudini murume uyu akana akateerera wokutora mudzimai womuridzi uyu. Uyu ndinomuyambira kuti kana akateerera izvo zvekuti akwandi kuita ngaakwanise kutoita nhau yekuti dai akwanisa kusangana nemunhu akatora mukadzi. Because iwoningi. Iwoningi. Iri mheni inotanga yalaita. Mukoma Sanyamahwe. Saka ava manje anzwa bhanangana apa akaona lightning mahwana ndafara chaizvo kuti akapinda pachirongwa. Tinotenda vateereri vacho vanenge vakawandisa. Sure kazi. Ingomutsai maviri vatatu mukoma Munyaradzi Sanyamahwe. Chekutanga ndinomhoresa mudzimai wangu anonzi Mai Anza Sanyamahwe aripo panyakadhodha paMozambique. Then ndomhoresa hanzvadzi yangu inonzi Mai Agidho Mai Agnes Nyamano. Nyama dzangu dzose baba wanyasha Sanyamahwe. Ndokwadzisa futi mukoma wangu anonzi baba wachivhenda. Baba watendai Sanyamahwe namudhara wangu baba webhi apo. Ndinoti kufara nekusimba zuva chete dai mvura yanaya. Chokwadi ichocho. Yambiro yangu ndeyekuti mukadzi munhu abatwe. Taurai zvenyu. Unofa nguva yako isati yakwana yekufa. Futi, rovai futi tinzwe. Rikiti ndimhoresa yabhozhongora. Alright, tinotenda vaita basa.
nasi international epilepsy day apo vanhu vanosvika 65 million pasi rose vanowanikwa vachirwara neepilepsy pasi rino rese. Iri day number 40 of 2026 kwasira 325 days kuitira kuti gore ripere tiri muweek 7 of the year. Paita muna network yacho inenge iri kushupa rero uno ka right. Hello pa National FM. Kanyemba. Mukoma. Murise uko baba pati. Baba pati vanofara ndiani wedu ari kutaura ari kupi? Ndinonzi talent zezere baba Kimbali Masasa Park. Baba Kimbali pariseko pa Masasa Park. Ayo pa Masasa Park uchi. Uchi machinzwa icho. Munyaya wanda kurohwa chaiko chaiko. Ada kurohwa? Zvakaita zvite. Manje unenge wakuisa kamutemo mumaoko ako kana wakurohwa munhu? Ayo anga angoshandisa dziri kushandiswa mazuva ano dzati zvatotanga to here. Muri kuti murume uyo okutorerwa mudzimai pane zvakatoita kumunyai? Obviously, because zvakuitika izvo mahwana anofana kuita sei munyai uyo? Anga angodzokera anotaura nemuridzi wemukadzi. Anokumbira ruregerero. Chokwadi. Obhadhara mari. Apa kwana obhadhara yakapetwa manje. By 2. By 2. Tinotenda ingomutsai vaviri vatatu tinzwe. Ora dangomutsa mai vangu vari panze vakachibata chimuti nemadhamu yangu mai Kimbali. Ndohada nemwana wangu Kimbali ari pachikoro paZimfosi apo nditi po rikiti vo baba Kimbali. Aiwa kachiri kubatwa chimuti 0713938538 0713938538 kana 0789600748 0789600748 paita munango pantedu. Hello pa National FM. Hello KB na bojo mamuka sei? Tamuka mamuka sei? Tamuka mai Jacob Kadzomba pa Stone Ridge. Ndima yani? Jacob Kadzomba pa Stone Ridge. Mai Jacob Kadzomba pa Stone Ridge. Tibatsire itinzwe. Ndiri kunyatsoona murume achimhanya achishedzerwa mbavha. Ivi mai Kadzomba ivi. Ndina masoko yakawanda da kungoti kuna amai avo Mwari ngaavakomborere shuwa anosiya munhu achienda kunoora mari yakawanda kudaro yachizoti hadi munhu chii chakadaro. Kana ndimiwo. Aiwa Mwari vanomutonga. Muri kufunga kuti mai Jacob zvakataurwa nemudzimai kuti uyu akandibata chibharo munyai ichokwadi here? Hachisi chokwadi, vanhu ava vaitodanana nechakare. Munhu ngazoti shamwari yemurume haisi shamwari yemukadzi. Okay. Ko uyu manje munyai uyu zvatanga accident zviri kunzi gumbo rakatyoka. Munofunga kuti uyu okutorerwa mudzimai pane zvaakatanga kuita? Murume akaita back to send. Amai we. Mari yake yakamurwadza. Mukoma KB mari yakawanda 2.1. Inorwadza. Mari iri kunetsa kubata kani mai Jacob. Dai akatotenga kamota kacho akaita basa. Saka ndeapi mashoko amungada kusirawo vamwe vateereri vakateerera vangava varume kana madzimai kubudikidza nenyaya iyi? Ndoda kunyanyotaura ndakamirira kuvakadzi kuti vakadzi kunyange pane zvatakatadzirwa nevarume tinoda kuvaregerera. Tisarambe tiita nzira dzakashata kudaro. Zvinorwadza. Da kumutsawo vaviri vatatu. Tsudzurai tinzwe. Da kutanga kumutsa mhuri yese yeZimbabwe yakateerera paNational FM. Tinotenda. Ndoenda kumaonjaro ndomutsa hama dzangu dzese dzekwaChibira nedzekwaMukambi. Ndoti happy birthday kumurume wangu Jacob Kadzomba ari kukwanisa 42 years mangwana. Da kumuti mumushedze katatu momuridzira kuti ndatenda. Aiwa vari kukwanisa chi 42 years mangwana? Jacob Kadzomba. Aiwa tinotenda. Jacob Kadzomba 42 years mangwana. Rikiti vu mangwana. Tichakukorokotedzaika pazuva racho chairo 26 minutes to 12 ndopafika nthawe pare manje ita munango pantedwe. Hello National FM. Kanyemba na bonzo mutore na badoni kuchitungwiza. Badoni pachitungwiza muri sei?
iniri nani ngati karoi chaiya yakadaro karoi netuvaroi kwayo ndati ndo nzvimbo ina sabhuku wechikadzi anakamboita varume vaviri ndizimbabwe ndakatizive kuti karoi zvayo yagara ine unhu hwayo nevanhu vacho tinovatya kozouya mutadzi uyo kubva kumozambiki kucherera mwana uyo mutadzi ndeakumutsidza zita rakapiwa naMwari chairo kuvanhu vacho kuti vatadzi. Asi havasi vese kavanoita vane hunhu ihoyo. Tinozviziva kuti havasi vese, asi zvakafanana nevanhu vanotaura vachitandi varume ida unoda havane vafananisa hazvive kuti nyika yese ndozvairi. Kana bombe pane imwe nhau yandachida chitimboshisa kwamuri tinochibatsiriwo kana kune transport vanogona kutibatsira. Okay. Muzviro ndakabva mutauni nebhazi raiuya kuchitumidza zvengeza. Bhazi raibhuruka rakasimuka pachagiofisi na7 o'clock. Quarter past ranga ramuzengeza 3. 15 minutes. Iri bhazi. Ndikataura namuchairi ndikati naye muchairi ndo machairiro acho irayo. Kamwe kamurume kateseka nenharo zvekuti kana kakatobvako zvako. Chikanzi aiwa undiudze izvozvo sitechoitira kuti tisimudze mari dzemapurisa. Kana ndikuudza kuti mapurisa aya akubhadharwa nevemabhazi here nevemakombi here. Hakusina maassociation here muno muZimbabwe inokontrola vanhu vematresi nemabhazi aya maprivate. Okay. Namba kambani yacho zita munaro handiti? Inonzi Masereto. Okay. Bhazi ravo rakasimuka na7 o'clock. Apa rinokwidza mapuraizi sezvo rinoda sezvinondoita makombi. Zvinoziva kuti muZimbabwe hamuna bhodhi inoregulata republic transport kuti mapuraizi enu akamira sei. Munomungangora kukwidzwa nekuti anzi aiwa mawandisa. Regai titounza pana pa Minister weTransport and Infrastructure Development Honorable Minister Mona vazopindura kamibvunzo iyoyi. Aiwa ndatenda hamuti vabata vaviri vatatu. Tinotenda ingosweresa vaviri vatatu tinzwe. Aiwa ndosweresa nokadzia mabaso nentanda spanda Prince Spanda naJabulani Spanda kugwinyisa 3 ndotenda zvangu. Maita basa. Vanga vakatochaja. Vanga vakatochaja. Yes. Vachada kukubatai, vachada kanhamba dzokubatsirwa nadzo munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe unoda kundibata munondibata pa namba inoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa agogo. Every day is a Friday. Po rikiti vu ninchemero wakanyemba bonzo pabodzi kana boshongora Washington mamirimira tigumane kamangwana Tuesday Madness chipiri chinotapira kuti tapi nhumba yemuonekedzano momento ya brilliant kuchokera kuna Nati O kanyumbo kanchemera kuti makanonoka.